Ini zita rangu ndonzi Shupikai Chimombo. Ndinobva kuMuzarabani kuChadereka kuward 1. Ndo kwandinobvawo inini. Ndiri panapa ndichitsanangura dambudziko rangu rakadai so. Maoko angu anovava nepasi petsoka apa. Pachiita zvekusvinya ndichitokwesha nechidombo chandakabata icho chidombo chandinacho. Saka kwandinofambawo maprofita ndiri kunzi ndakanokorwa tsoka. Ndobva ndagadzirwawo ndichirerawo kuti ndisawane chandinobata muchi muupenyu. Izvi handina chandinacho muupenyu hwangu. Handitorina kana chinhu. Zvipfuwo zvangu zvandaiva ndinazvo izvi zvakapera kufa. Saka pakunotsvagwa rubatsiro munoziva kuti pamwe pangaitwa vanokwanisa kundibatsirawo kuti ndisunungurwe. Tikwanise kunge tichiwanawo mushando. Tiri kupromiswa mabasa, ndakatombokanda CV uku. Ndakanda CV vatokufonera mangwana. Nanhasi munhu wacho hakuna kana chiita, hakuna kana chiri kubuda. Saka kutotsvagwa rubatsiro ndo chichemo changu chikuru. Chekuti ndikabatsirikawo ndikasunungurwa matambudziko andinayo aya. Ndokwanisa kunge ndichishandirawo mhuri yangu. Ndakangosiya mhuri yangu iripo kumusha uku. Mudzimai akazvitakura akaenda kuchipatara. Mari yandakatumira kamari kadiki diki asi kana kutombokwana. Ndo dambudziko rangu randikutsanangura chi randikutsanangura ndiri panapa. Ndo dambudziko rangu hombe. Ndikwanise kuwana anondibatsira. Handitorinawo kana chainacho, kana mari chacho handitorina. Nekuti tikwanise kunge ndichiita sei, ndichitsvaga vanobatsira kune vamwe vanobhadharisa vaya. Ndo dambudziko rangu randinaro pana mhuri yeZimbabwe. Pamaoko chete nepasi petsoka ndingango ndo dambudziko hombe iroro rinonyanya kundidzudza kana uri pakati pakurara usiku paya paya. Ndo dambudziko hombe randinaro iroro. Kuri kuti hangu zviri nyaya yekuti kushanda chichi, hayi, haisimbori nyaya. Kana kumusha vatoziva kuti ha, kana murume aripo afunga zvekushanda, ha, mega mupesa matomutsotsitsi kuti ha, uchiri kushanda here kana kuti chii. Panenge ndichitongoshanda hangu ndiri sober, chinyafuna ndoputa mbanje kana ndodhakwa, but handina chandobata. Ndinongoshanda hangu sezvandiri, ndomashanda andoita. Dambudziko rakatanga rinhi iri, baba? Dambudziko rane 3 years ratanga, makore 3 rakatanga dambudziko iri. Chii chakatanga kuvava pakati petsoka nemaoko? Chakatanga pasi petsoka, ndo pakatanga kuvava. Ndikatomboendawo kumaprofita, nditombochitsvaga jecha, ndoya nejecha romboiswa pamoto rodziya, ombonzi imbotsika itsoka, ndotsika tsoka ichifunga kuti zvinopera, but ndatoona kuti haa, dambudziko harisi kupera, ratowedzera dambudziko racho, matambudziko acho akutowedzera. Because pavana vangu vese vandakabereka 4 kumashure, asati ambosvika dambudziko kundikana kutenga piripashi nekutengera mwana, haa, asati ambosvika ipa. But apo ndoona, haa, zvanyanya. Dambudziko rinonzi rakanokora tsoka ndiwe ukama, handidi kunyepa, ndiwe ukama, nekuti isusu baba vedu anobva kuZambia, ndokunobva dzinza redu. Muno mutingori vana 6, vakomana 5, musikana 1. Hatina kana 1 even hama yababa yatinoziva, kana angave tete kana ani, hapana munhu atinoziva. Handidi kunyepera munhu kuti ngati chichi, aa, tingori tega tega vana muno. Tiri takaberekerwa muno tese, tinogara muno, tiri muno. Baba ndovakabva kuZambia vachiya muno. Zvazvinoita baba, pane munhu anogona kungovengawo munhu, handiti? Kungokuona chete so munhu haadi kuita sei, haadi kukuona, handiti? Zvazvinoita zvekuti pandinofamba inini ndikanzwa kuti nhengi kana kuti mukoma kakandinokora tsoka, handiti, ndogona ndati kumba kwavo handisvike. Kana ivo pavaigara kuno kugara vasaenda kumba, vangasakasvike kumba kwangu. Mwedzi wese anopedza vasvike pamwe pano. Ndobva ndataura mukoma, mukoma anoziva, mukoma akati iwewe kana munhu asingasviki kumba, usaita sei, usaenda kumba kwake, because hauzivi kuti munhu chinangwa chaanenge achikumakira ndechi. Ini handii kunyembera ini baba, handina kana munhu anonetsana naye pandogara, kana patinotuka munhu handina. Ndinongogara ndakangonyara kuti ndingomuka mugona wandakanyara moto, asi munhu akatsamwa, but kana ndakangokurawo ndakadaro, so ndomugaro totomugaro wangu iwowo motosvika ndakatonyarara kuti zibhata ndakutsamwa. Bhutsu ndinopfeka hangu, but ndezvenguva pfupi. Kana ndikatopinda mutauni, kana ndikapinda mukombi kana mubhazi, ndotobvisa bhutsu, totongoenda titongokweshera chi pasi. Munongonotsvaga na chidombo unenge chichingokweshwa pasi kuti mwana akasika sechiitika panenge chiita ndenge ndichitovaiwa pasi petsoka. Zvakangofanana nekuti hamupfeke bhutsu. Eh, kuti kana padauya ndakatongopfeka pushi, ndaitongokwesha pachidombo chihombe checho ndakatsika chichi, because ndikapfeka bhutsu ponozobvisa bhutsu zvinongwa, ndogona kutsvaka peni kana muri mukombi, ndongotiwo kana musokisi ndichiita ndichikwenya nebhiro kudai. Kuchipatara vari kuti kudii? Ndakamboenda hangu kuclinic, panga ndiri kuclinic kwedu kuChimbukuku, ndobva ndangopiwa mapirisi, zvipirato zvikuno zviombe angona kuti kwadoctor handitorina kana mari kuti ndikwanise kuenda kwadoctor. Ndonyaya iri, handitorina ka kunoku. Ndakamboshanda kumayadhi kungazi 3 years ndiri kuno. Kana mugodhi ndinochera muchigodhi, ndinopinda basa ndichitoita ndichitochera mugodhi. Kuwangana ndiende kwainzi kudwa general yendi, ndo munhu aidiwa. Zvino nekuda kwedambudziko iri hamuchanyatsokwanisa kunyatsoshanda? Ya, ndo zviripo. Kana kuri kumusha ndinorima zvokurimira mhuri yangu, chandinorimwa zvokundogona kutokohwa ngoro dzedzedzi 15 20, handiti? Tadzikuhwa tawanzocheka mapfunde kunana May, but vanozoti ndisvike December, handiti ka, chikafu chinenge musorina muhozi mandinodira kutodira muhozi medu chinenge chatopera. Chikafushaya kuti, ah, chambopera nechikafu. Ndofamba ndichibvunza, zonzi aiwa. Muri kuuya nemashanga, chikafu chikusara kumunhu, vana kutore, vana kutore chikafu. Munonyanya kurime chii? Mapfunde kunyanya, uye anonyori. Saka chikafu chiri kutorwa mudura? E, achototora mudura, chotora. Hamunosvera musisina chinhu. Ndosvika muna December, tizosvika January, tizokohwa. Teida kutosunza futi zvezvi. Pane taenda kuMozambique, patambotsanangura keke inotsvaga kuti fishi kuti ichi kwanise kuraramisa munhu. Chinonzi chinotorwa neivo vanhu vamwe chete here vakakunokurai tsoka? Ndichifambawo kuona kuti pane vamwe vane tsverawo vemumaraini dzinofamba dzichiita se dzinofamba dzichitora chikafu cheche iripo. Ndichitaura chokwadi, kunga takambogara semhuri kuti ngatifambei, handiti? But hatikwanisi kunge tichibatana zvatiri vakomana kuti tibatane pamwe chete. So umwe nomwe anonanga kwake, ndochokwadi chiripo. Umwe nomwe anonanga, umwe nomwe ane wake, kuti uyu ndonanga neuyu, uni ndogara neuyu, ndogara neuyu. Kubatana chekuti tifambe somwe chete kuti vame semhuri, handei tinoti tione dambudziko, umwe nomwe anenge achingonanga kwake.